Sara Pechuoneni. Inoda mwari wangu anogara pechuoneni. Inoda mwari wangu anogara pechuoneni. Madam,
Saka toita sei, totongodzokera kabeki kuna sekuru. Eh. Wasa hapana chekuita sei, chekuita. Ngatidzokere. Ah, Mari, Mari yakuti dzokera kwa sekuru iripo. Mm. Chacha kuzvuda nechekuti zvinzo zvita sei? Zvinzo zviite, zvifambe. Sistema zvinofara kufamba. Handiri kuona. Saka apa zvakutoda kuti dzokere futi kudzarasa. Akudzarasa kana kuti tifanire kudzokera. Mm, bozi ngase, but sekuru yavo vane piri kavai. Zvinoshaya kuti apa mwana akatadza kufa siri. Zvikundinetsa. Ah, inini chandiri kutoona ka. Yemurai ndiye honzi. Zvinhu kuti asa zvinzo kuti zviite yemurai. Nekuti yemurai rikuona muna matiro ari kuita. Musoni akavhurumutsa vhurumutsa nana ari pakati pekuna matiro ari panze. Ndikati ayo kasika kunoswika maplates. Mwana wangu akaitwa siku akatodzani kumwana uyu. Ende tozvishaya. Kuzvishaya. Kumusha kwedu akuitwa zvinhu zvakadai mhani. Zvekuti munhu anobva aita kunga poseswa. Ano. Aiyo, mwana uyu pakatanga kutamba neshamwari yake aitamba naye ya Melanda iyaiya. Ndio pakatanga zvekunamata namata izvi. Right. Ndikozvi kunamata namata izvi kezvi. Ndiri kutaura chokwadi. Ah. Ndiri kutaura ndi inenge yechokwadi. Ndiye munhu ari kukangasa zvinhu zvedu. Nekuti kana zvatokana zvatonetsaka. Aiyo, chapedza tangopfudza naye murai wacho. Haone zvikita. Aiwa ipapo unokwanyanyaka shanga. Ndikozvi kuti chadzisa. Mabhegi tiro tuzare zvedu batika ukaupfudza mwana wedu tochita sepo. Aiwe vana tinawo vakawanda. Tikasuka chema mwana wani. Ah, yemurai ane hunhu wakanaka kana mwana wedu tinomura ireko. Aiwa, shona kuti ndiye kukanganisa zvinhu zvese. Eyo ndikupanzwa kwakabata atikabva tapfudza mwana nenyaya isina basa. Hona patapfudza mukoma wakaenda, I mean munin'ina wangu akaenda nemudzimai. Tochiti futi kupfudza mwana nenyaya kuti tikungoda mai chete. Hautaura kuti hanzi nyaya haina basa. Itori nebasa nekuti tirikuda imba nemari. Wakutaranzi zvina basa ka, wakutonikanganisa, wakutonikona kana watoda. Makutoni kanganisa kana watoda. Aiwa tikuwirirana kana mati. Hai, saka toita sei ya? Toenda kuzorisa kwacho. Handi kudziwa rase. Tinogadzisa nyaya. Handi. Handi. Kati tete. Set entertainment. Life no easy. We are big set. Lele kausi. Wobla. Dobla. Bana. Sandi kuda pavo, avo vanogaro ma streets. But you know the my beat. Chandirota moyo wang. Saga na shingi orabasang. Havana kana pla. Havana jegu basang. Havana jegu yitang. Havana jegu chala. Oche mamaika. Kukika baku netazu. Havana kutu nuka. Havana begu batala. Havana kana pla. Havana jegu basang. Havana jegu yitang. Havana jegu chala. Oche mamaika. Kukika baku netazu. Havana kutu nuka. Havana begu batala. Havana begu bakwe. Mosuru pamwe tongo ita ukachinu chimwe patinu chimwe sevano vamwe chete umwe wabata apo umwe wabata apa umwe wabata pana umwe wabata uko umwe watora uyo umwe watora uyo umwe watora watora havana kana pla havana jegu batanga havana jegu yitanga havana jegu tkala oche mamaika kufika bakuneta zubana kutunuka havana begu batala havana kana pla havana jegu batanga havana jegu yitanga havana jegu tkala oche mamaika kufika bakuneta zubana kutunuka havana begu batala vabereki mudzimba dai matibatira rerai vana venyu zvakafanira tikangodaro chete tikangodaro chete dambudziko dambudziko ratopera rerai unondirwadza moyo wangu amai zvandibata vana vanotambura Mama, I'm not going to be here.
Mani ya nini? Tinyanga. Oh yeah. Mama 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 wewe. Mama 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 mimi ni mkumbro wewe ngero. Mimi nakuda sasa. Imebuda yini? Imebuda yini? Mane basare. Njoko wewe mimi makura kudaro mukuzindu. Asi mama msadaro mfunde. Iwe akoshe moyo akoshe imba yako hii. Abenzo zvimatengesa mota yake kwa pamunda. Maona mchironga na dzidzi zvokutengesa mota yake. Zvine basa re. Iwo zvokutengesa mota kare zvine basa re. Wapinda papa nyaidzi. Ndizvo kona. Iwo unokona papa nyaidzi une murume wako. Mama, wazvano kuona. Aiwa sorry kana mama takumira. Iwe, iwe. Mama takumira. Aba mama takumira na jerero. Ndokutsema. Mama kare musana. Mama ndokutsema mana. Mama rukota rojo. What's wrong with you? Please don't forget subscribe, like, comment and share to our YouTube channel to see more videos. Thank you. Bye bye. Wait, what is the cool? Ah, the groom from all the shadows of Sisson, Kataka, and
Saka nichaziya kuti ndoita sei. Yeah. Nena nai ne mzukuru. Abwera, tandisa ana mata abwera kubwera kunyumba kutoka kunyumba kwangu. Nena nidimbe zvikundena. Nena na zvikuru. Madini ndinani chichi kunetsa zvikuru. Basa kupakaipa. Pana akapesa miko. Aiwa sekuru. Pana akapesa miko mzukuru. Usaite miko. Aiyo. Chakaita zvese zvamakataura sekuru. Iwa wonyarara. Nyarara kuti si. Ini mimbonyara ini. Nyarara apwa zvino. Chirini? Uraita sekuru. Zvikuru zvinzo. Azukuru. Sekuru. Nyarara itinzwe ndibvunze uyu kuti kwa mabva kune chichi kuitika. Habvunza isekuru kuti zvinotombomira zvakanaka zvacho. Chiro chomwe chamsoke. Chiro chomwe chamsoke. Chimwe. Chiro chale chamsoke. Chiro chole chamsoke. Chiro chole chamsoke. Chomwe. Chiro. Chora aí, gente, você é burro. Azugur. Segur. Segur. Azugur. Segur. Naona zuguru kwa mapa. Yeah. Ndirikunzi emzuguru wangu. Yeah. Painogura rangu ile zuguru. Yeah. Kwa mapa kwa zuguru naona kama zonda pura. Pane vamwe vakaita vakabloka nemota kunyembero zvicho. Saka kuita pambira kapa kwa zuguru. Zuguru mukushungurudza zuguru makaya kuti hazi kushanda. Ini ndakaita basa zuguru ropa rese room ini. Naona kwa mapa kuropa razaro mu. Aruyereka azukuru kune chakaitika ndudzei mukuti ndakatadza pamwe sekuru kuti vakamurai ava baba namai avaka apo makagona sekuru ndakuti nemwana abva ita se abva aparara chipata wana upfumi hwesi sekuru zvataida isufuka chakanga chida kuti baba namai vafa ndisi ndiri mwana obva ita se obva afawo manje mwana akabva asara isu changa chida sekuru patanga chida upfumi handizi ndowatati chida saka nyaya iripo manje ndekuti wiri yese payakanyorwa zvakabva zvinhu zvese kumwana saka isu tovana zvipi sekuru saka nyanga iripo sekuru ndakakudzai kuti ndakandiro kuti mwana uyabva angopfuurawo saka zvakaita kuti saichi saizvozvo mwana ari kupenga sekuru indiri sekuru mwana ave iya ichokwadi kusipinde mumari sekuru ichokwadi Chitika uyu yeye wanwa ndinoudza kuti aende ikoko anoita zvinhu zvose saka taurai kuti sekuru pane zvese zvatakaita pane zvimwe zvatisina kutara kuti mwite haya makapa taura taura zvese taura zvaitika azukuru ichokwana sekuru makapotseka sekuru saka nokukumbira kuti mundudze kuti uyu mukomana ndikamutuma dati aende kunoita sei uyu mukomana pane zvimwe zvasara ndaona danho renge napambiri wazvimburu sekuru zvinhu zvarebesa tatinongodatira kuti munhu uyu ari kupenga afe ngafe ngafe munhu sekuru sika kuti mwana uyu afe kana afe iwanekwana upfumi upfumichi wobva wacha hwe handisi vonyaya tsuka yofambira sedhuru upfumichi vazi
Pamatara ndazinzwa zvikuru. Regai ndudze mukomana wangu. Ah, tanga ndudza kuti zvinoita here zvamuri kutaura. Rambai makanyarara muri ipapo. Hazukuri ne sina kita zamaswela na wanti nimafuna kublala mundu amachita zonse za kutamba naini. Eh ese kuru ta kuru na izi ropa lake lipinde munyikari changa zine. Akuoni. Mama. Nimachoka kumalami. Ya. Nukuna zita lake mwe naro pana. Imeza mchaita. Nukuna kuti mumwe ropa limwe rimauya ini. Ropa lana papa wake na mai wake. Nukuna mumwe. Zindi zaka nukuna zita simba. Ine ndini zonse ni mapete. Nukuna mzukuru. Nukuna ume. Kama ime. Right. Nyarara hii, nduguze hizo tauru wa nye mnyama atawanga huyo.
Naona mkashingirira ndaona atakunda. Naona mai makasimba. Yeah. But maona huyu akafamba jitoro kumashuri. Ndaona zvadzoka ndaona zvauraya. Yes. Ndaona apa. Handi mukuzvinzwa. Handi mukuzvinzwa mukuchemekwe. Ah. Yemi. Jore jore. Jore jore. Jore jore. Dai. Inzwe zvanduta. Kana mafunga akusaina kuti munhu afe. Ndoda kuti mbata chini ichi. Musimuze ndichisunga ndichishedzera zita rake tebara matare sekuru wagara nguva vari padare nyamata wanga anetsa bakai kinu mujitara zita rake mujiuya mujikanda umuropa mujikanda umuropa musimuze akatatu mukanda akasimba naona ukaregedza kuita katatu naona waita zvokuda iwewe naona jafa naona wapa iwewe manje akasimba ngazi muzakande kana mukira kuti afe nhasi chache mutore pfuma yamuri kuvira usikuni ndikuna kusunga majaini matatu ndikuna kumplala itai ndikuimba zvandikuimba chirojore jamu namatenga ngaisha yesimba ngafu namatenga ngaisha yesimba ngafu namatenga ngaisha yesimba ngafu chirojore jamu sokwe. Yo Keda, cause I'm not a fighter, I'm your lover, lover. Chese jano ita tunga mita mwari, inoku pari rauka itevetera mari. Watamara wepara mosha wama mujeri lai naka siwa ona, ai tunga miri. Chese jano ita tunga mita mwari, inoku pari rauka itevetera mari. Samare wa para mosha wa mujeri la inanga sina hai tunga miri chinoti lagi kuchenjera kuna tenzing you ever eat akunzi we wapona kutenda nekunamata pana chinokona nemashiripita usvike kure unopondera zvakanaka kurutsira zvine uyipishora ngatipatanidze rudo tisaparara tikapatsanura narudzi chinoparira tikapatana ho natino mira mira saka chese zvano itatunga mita mwari inokuparira ukaitevetera mari watamara wepara mosha wava mujeri dai ndanga sivaona aitunga miri chese zvano itatunga mita mwari inokuparira ukaitevetera mari watamara wepara mosha wava mujeri dai ndanga sivaona. Chengamietsu mumwe yauwane ruponeso usapambe mumwe nzwa tsvaka Jesu Kristo gagare akachena komaoko atitizwe kupondana kana kuparadza mamwana iri chibuda zuva iwe namata pane kunetsa mwari variko iwe fugama vanoponesa zvakaipa iwe fuza zvino itatungamidza mwari inokuparira ukaitevetera mari watamara wepara mosha wava mujeri dai ndanga sivaona aitungamiri chese zvono itatungamidza mwari inokuparira ukaitevetera mari watamara wepara mosha wava mujeri dai ndanga sivaona aitungamiri chinoti lagi kuchenjera kuna tenzi ndiwe vanoita kunzi wewapona kutenda nekunamata pana chinokona nemashiripita usvike kure unopondera zvakanaka kurutsira zvine uyipishora ngatipatanidze rudo tisaparara tikapatsanura narudzi tinoparira tikapatana ho natinomira mira saka chese zvano itatungamidza mwari inokuparira ukaitevetera mari watamara wepara mosha wava mujeri dai ndanga sivaona aitungamiri chese zvono itatungamidza mwari inokuparira ukaitevetera mari watamara wepara mosha wava mujeri dai ndanga sivaona. Your sticks, your lotto, it's all about right family, see?
upenyu wakaoma shaka upenyu wakaoma first thing ye akanzi tete ndei kwani pe kana nini saka tasanga na maoria hai kwa nani kwa pe gara kwa kune nguo boa kuzunyanya hakuna kuna chakao kitu kitu kwa ya ya ndio kama kugare kama pesa zakatiwa na headmaster na nesirai ndapa tao garanda ndibamini yangu ndibamini veni kusopea pakarema wasikana mbapaya pakarema karema neko na imasikana yee wanwewe batabata wasikana wasikana msatora kwa msunga zili ndino kucha urira kwa sayo wadaru nini ya kucha wakawa kwa yesi mbrune leno kati aa iwe ndino chika pangu vipa kwa kawoma kawoma chika iwe ne maku andi andi na maku andi na maku kwa mamu na afe koko nero kwa mara ayo I want to know what I'm saying. Thank you.